taura audita Ingushe A-levels mbona mani. kuzvipika sata pedza kutaura zvekupa mari levels. Ah, vanhu vese munoziva kuti uri pa-levels mari. Tamwana kuuya akazva kuziya vhikendi. Ndati iwe levels ndatoda Ma. kuzotaura nemuromo kuti chii chaitika. Kekupedzisira vanorekodha vobva varekodha kuti nhasi it was the final levels besides Tamuka, but then what happened? Tamuka ana kuya kulake nandiri kuda svika ndasvika ndasvika kulake na ndasvika ku 10 kulake na 10 anda kulake yatamba bhora yatamba two mabhora ya madhigemu zebhora na vari nhare zvinetera baba ndogeza nyenya kuti ibhora apa sisi tafana kupambara atigeze ka 2 2 togeza ka 1 saka bhora ndoda kuti ndigezese so Saka ipa levels nhasi mari ipa levels mari ipa levels mari ira iwe saka musasabvunze futi kuti chii chakaitika nhasi ndoyanga iri final levels versus Tamuka. Tamuka haana kuuya, saka what's next? Levels opiwa mari yake here kana kuti totopa then toiti levels versus aiwa ndaramba mari asitopwa mari mari ingaimboya ndimboidya kendi chii chinoneza iwo problem yako ndei kutika neyo levels kana wangochazopedzisira wane 5,000 ko ikatopa mari zvaka 5 ingai mari ingaiuye ii mari ingaimbouye monditsvagira new challenger momutsvaga moza levels ari ready. Saka inozonakidza kudya here kuti iuye isina kupera nini yacho na clutch yacho isinonyatsopepeteka futi Kubora kubora timu ikasauya inonzi wokovha inenge yadyiwa kumanguma yazozinonzi chii zvangu chirungu chacho chatabata mbosi but timu ikasauya kubora inenge yadyiwa wokovha ai mari imbondipai ndive sei ndesa pahomwe apa maiziva aibata ndandoisa ii ndotomboidya ndoa ndichidya next mna mandiva ndo maya ndichidya kuzi anga asina mari kaine 2000 nezviwina iye ndacho muzati mfana hauna kana senji mbobudisa mari pa waiziva ii ndiende 2000 mumwe waiziva ndichita zvo zvangu naye waiziva Hanzi ke ndasi unodanana naTamuke. Kuzi ndakunyati ndanga zishaya kuti uzive unodana Tamuka kei zvadaro kuzi mari yangu ndaiwe ino andauti Tamuka apiwe mari kei send allocation kuti tena ndo hiyo ndione mare wadzika mari yako yezvinhu zvawahwina ndione mare here kendi ndione mare here send allocation zvaapprove wazvo cause ngoda ari kuti une kwatamba wega kuti kuti upiwe mari hatiri kubira watamba wega hakuna bhora rakadaro hanzi watamba wega zve ramuchi ini ready ini ndi ready he mutichi ndapiwa mari here bozi apa ini ndakuto feel like vada munhu nyumu bozi ini ndaenda ku feel like munana kuuya wese Yeah. Levels na wasid idiri fonela mkoma wangu osira zeni mfano wangu yani mkoma wangu tamuka mdiki wandiri ne 2 months maize Saka saka fonela next wachitongomupinya month anzi wasid but ma hatikondi nyangana mari yangu homwe ibozi ana kufunga rinovhara munipai mari yediri tipopedza But then tongoti mari yamu homwe inangu handizviri ndine mari but mari yamu homwe are you up for the challenge yekuti oskid versus levels